manere ano muzita ramambo Jesu. Amen. Vari kufara amen. Tinotenda Mwari nekuda kwenyasha rigaendipe rukudzo kune vese vanoremekedzwa vari pano. Baba mandizvidza netimu. Mwari vakuitire nyasha zvikuru, vafundisi, vatungamiriri vese inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Hama dzangu dzekuno kuEastview Caledonia rigaende kukwazisei muzita raJesu. Amen. Acts chapter 3 kana tine muverengi mabasa avapostori chapter ya 3 from verse 1 to 7. Acts chapter 3 from verse 1 to 7. Tine muverengi rendiverenge zvangu. Alright, notenda. Regai ndiverenge shoko raMwari kubva kuna Acts chapter 3 from verse 1 up to 7. Now Peter and John went together into the temple at the hour of prayer, being the 9th hour, and a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask for alms from those who entered into the temple, who, seeing Peter and John about to go into the temple, asked for alms. And Peter, fastening his eyes upon him with John, said, "Look at us." He gave heed unto them, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but such as I have, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." And he took him by the right hand, lifted him up. Immediately his feet and ankle bones received strength. And he, leaping up, stood and walked and entered into the temple, walking and leaping, praising God. Tinamati. Baba tinokutendai manerano panzvimbo ino. Taurai kuupenyu hwedu. Shoko renyu Baba rititsiure, ridzidzise kutigonesa. Mbiri yenyu ichikudzwa, zita renyu riremekedzwe. Muzita renyu Jesu Kristu weNazareta. Amen. Pano paita hama yakaberekwa ine urema. Ndokubva vafunga zano rekupota vachimutakura vachimutsveta pagedhe rechechi, kuitira kuti ndofunga vanga vaita estadi yekuti ave kuchechi ndo vane moyo wakatirerukei kuti vaone nezvekuita nehama yedu. Havana kumutsveta anyway, but vakamisa pagedhe rechechi. Zvotongoreva kuti pane research yakatoitwa kuti nyangwe vanhu vane tsitsi nyangwe vachibatsira, asi vekuchechi vanenge vari nani. Anapiswa pagedhe rebhawa, nakutsvagirwa dzimwe nzvimbo dzingaendwa dzine mafaro, but vakangoitawo pfungwa yekuti asi kuchechi kune vanhu vanogona kudzora moyo wavo vakabatsira hama iyi. Saka zviriko futi mukunamata kuti tine hama dzakauya kuchechi hadzina kupinda mukati, dzakatsvetwa mupfungwa iyoyo yekuti kuchechi kunobatsirwa munhu padzoregera kuwana Jesu. Muchechi muri kuparidzwa Jesu haapindi, asi kuenda kuchechi anoenda ondogarira pagedhi, kuda kuti mupfungwa make akazviudza nehama dzakatoongorora vakaziva kuti anogona kushaya hake Jesu, but mbishana inokanda. Zvorati mweya wake wakatageta the outside, ukaignore the inside change. Church aida, but chaaidira ndechekuti awanoka chikamu kemari zvishoma kekunuchovheka kumba. Jesu ari kuparidzwa muchechi haanei naye. Saka ndine dambudziko nehamawo zvakare. Ko hama kana matakura hama muchienda kuchechi, ko munoisiya pagedhi mopinda mukati? Sei musina moyo unorwadzirwa hama yenyu kuti dai yapinda muchechi yanzwawo Jesu ari kushumirwawo? Saka dzimwe nguva unogona kutakurwa nevanhu upenyu hunodaro, vanokutsveta pakotatu havakusvitse mukati muna o'clock wacho. Unongosiya uri pa5 to pa10 to. Relationship inodaro, munoenda kwese, munoita sleep over, munoenda kuDubai, munoenda kunogocha, pakotatu hapasi pamarriage, pakotatu. Zvogoperera pakotatu chete. Wakundinzwa manje, wakundinzwa. Iyi ndeyako iyi. Izvezvi mangwana kune kuri kuendwa, kwete kwatete, uri kuendeswa kukotatu. Mweya wakotatu ngauregere kukubata, pinda muna o'clock macho, pinda mumuchato wacho, chienda muwanano yacho, pakotatu apa chibviswa. So variko vanhu vanoziva kuti Jesu mupenyu anoponesa, ndiye ari kuparidzwa mukati umu.
kufarira. Haana choice yekuti dai mandisvitsa pakati. Unongosvitswa panetera hama dzakakutakura. Upenyu ukauisa maoko evanhu vanoneta. Upenyu ukaucheta mumaoko emunhu waunoti boss pane paanozobroka. Upenyu ukaucheta pane munhu waunoti ndiye ari nani. Ukashaiwa Kristu unokuwarira pakotatu. Paanetera ndo paanokucheta. Unoza tine zvataimbovimbisa vanhu pataiva tiri murudo tiri vapfana tiri vakomana so. But waigona kuvimbisa zviri beyond kutaura kwakungovimbisa nawo so. But mumwe wako anogona kuzvigamuchira. But anozoona mukufamba kwenguva kuti kwaingo aireva but anga asingarevesi. Ndo zvaaireva kwete kuti airevesa. I'll die for you. Kureva kusikurevesa. Ndofira iwewe ini uneshuwa iwe. Ndo type inofira munhu reno. Ndakatofirwa una Jesu andifiri munhu. Kureva kusikurevesa. Gona kuziva kuti uku ndokureva kwete kuti kurevesa. Munhu arevesa anorevesa antaura chokwadi ndi Kristu ndiye zvokwadi wacho. So hama dziri kutakura munhu kuchechi ndokuri kuendwa but mukati hapindi. Aripo panze ipapo pane mabenefits aripo zvikuru sei rechirungu rati gedhe raichetwa raiva nezita rakanaka kunoti beautiful gate. Ivo mazwe kuti beautiful akuwadza vazhinji. Kune zvakanaka zviri kuabhusa nekuabhuswa. Rekani kutsanangurire musha. Pataiva kunyika nepfambi kana uchitosarudza pfambi unotoda yakanaka kwete yekurorai. Wakutotambisa panotodiwa yakanaka futi. Satani ari rafuka ukatoshata wanyura ndikuti kutaurira ka. Kubawa. Wakati shate yauiti mari. Kuri kushandiswa vakanaka mweya wacho uriko. Vanotosarudza vangotori vanotosarudza. Panoti beautiful up ndo paaigara but life yako ikaitarisa ndeyekutakurwa. Kureva kuti hapana chaari kuwana munzvimbo yakanaka kudaro. Indaifunza kuti nzvimbo ikanaka vari panzvimbo zvinonakawo. Kusvika ndazonzwa prayer request yakabva kuUK. Iye ari kuomerwa ari ikoko kwatida kutoendawo. Aizve pfungwa yedu kana tiri kunoti zviri right ikoko. Nokuti kune ngazi takangoti UK, South Africa, London, Bururu, beautiful gate. Vanogona kugara tsano vari kuchona nedambudziko. But nzvimbo yavanogara ine zita rekuti beautiful. Namwe paLondon haina kumira musha ine chirungu mukati. Inamwe ineka English. Unoita sekungori hausitaura chokwadi kuhama dzako. Nokuti kana tiri kuno techidati vatitumire ka. But neimwe nguva angatotumirwa wari ikoko. Beautiful gate kwete munhu. Tsano magara pakanaka but zvenyasati zvanaka. Tine vanhu vatinogona kuyemura nyangwe muwanano. Kuti iva zvavo vari muwanano. Nokuti wanano chinhu chakanaka. But vari muwanano vacho zviri kunaka here? Imwe nyaya. Pane kufanira shirikadzi usati wafirwa zviriko. Unongoona mapfekero mararamiro kuti tamirira kuzongoviga mudhara but pakafa munhu apa pakafa munhu apa. Muchato unogona kudadisa. You may kiss the bride. Ndo pakagumira kisi ipapo. Kumberi uko kunochowa munhu kumberi uko. Apa miwa apa pawanano apa pa wedding apa. Rundinzwe.
timu riri kurohwa rakambokiswa vakambowana chinhu chinonzi beautiful, but beauty pavari haisisipo, nokuti Jesu akashayikwa. Mukagara pa beautiful gate, mukasapinda mukati muna Kristu, beauty yami benefite. Pfungwa yemunhu ndeyekuti dai zvinhu zvanaka, ipfungwa yakanaka, but imwe pfungwa yauri kuchitadza kuziva mukunaka kwazvo dai zvikakunakirawo, nokuti zvinotoipa mukunaka. Oza vakuru vekare vanenge vachiti nzwira tsitsi wapfana so tiwapfana mabereko nguva yakaipa, kare zvinhu zvazvo zvakanaka, hatigone kupikisa tatisiko, but ndikati ndipeiwo kadhi renyu foto, ona dzakarova tenda futi neskipa, ndokunaka here kutsano tsano itai mushe ndopaa pakanaka here apa. So neimwe nguva vari kuti zvazvakanaka, but kune vakanakirwa. Havarevi nhema zvazvakanaka, but hasi wese akanakirwa. Yaiva beautiful gate. Patsvetwa apa pane zita rakanaka, but service ichipera kune vanomutakura. Chinzwaka yaedza kugadzirisa apa haisi nyaya yeurema hwake, ndeyekuwana shoma, ndeyekumbodyawo zvake, but condition yake isina kuchinja. Wakasvika pakutambira dambudziko, ndokubva akutsvaga mari yekusastena dambudziko. Mari yaari kupihwa, dambudziko iri rine problem 1 yanoda kuti uone. Vanomutakura vakaziva kuti mundiro muri kupinda yakati vamashareholder. Munhu atakure munhu maharaka, mukutakura chete. Unoita nezvidogoro uchitakurwa. Ndikakutakura ndikaziva kuti mundiro kuti nhamo yako iyi imari kune mumwe munhu. Kuna ane tsika ingotaimira vanhu vanotambudzika so ovatora mafoto oendesa kwaanoenda ochipiwa mari. Nhamo yevanhu zvokuti ukagara zvakanaka anorwadziwa. Imagine musi waakatanga kufamba, vaimutakura vakaziva kuti haane loss. Jesu ndomuda ngaakonzere loss kuvanhu vanobenefita nenhamo yako. Vanhu vanofarira nhamo yako Jesu ngaadhile navo. Every day aitakurwa mari ichigadzikwa, but airamba ari chirema. Nyangwe ikawanda zvakadii mundiro, kune vaikamurawo shoma yekuti tisiri kukutakura bhururu. Vaitadza kupinda naye mukati, vaimucheta pageti. Sanzi nerimwe zuva Peter naJohani ndokubva vauya. Ndinofara kuti vakauya late, because vakatosvika hapo, but vakauya nelatest. Ndo pandada manje. Havangononoke zvine zodzo mukati. Pana anosimuka nekunonoka kwa bishop. Peter naJohani pavakasvika pagedhe ndokuona paine chirema. Vane rimwe vhangeri randisepuraiza mbishana. Zvanzi vakati kumurume uyu, titarisi. Iro Bible rangu rati akavaona vachiuya, anotoona, but akudzidziswa maonero. Kuona nemaonero zvinhu zvakasiyana. Uyo akaona Peter naJohani vachiuya. Johani ndokubva Peter ndokubva ati titarisi kumunhu anoona. Sakuona kwani maclasses maviri, kuona zvisizvo nekunyatsoona chaizvo. Kuna anoti akaona kuine mhepo unokutsvaga kavha pekuwanda. Kuna akaona kuti area inogara ine mhepo iyi anoisa mawindmill anotenderera otoita magetsi. Kuna kuti unohonda mari yako, unohonda project, unohonda business, kuona kwese, but kuna anoona potential favor ne blessing, kokoita anoona problem. Zvongoa une maonero asiwo, unoza kunonzi kungezi platinum. Yanga imbenge iri misha kare kusati kwakuitwa zveplatinum. Kurati vanhu vaita zvembambaira, vaita zvemadhumbe,
muplatinum imo. Havana kuona zvakadzika zvokuti vanogona kuona chinhu chine mari chinounza revenue kunyika. Kune vakaita mbambaira paplatinum. Nyika iri imwe chete, vanhu vamwe chete, but kuna akapiwa mwemwe maonero ekuti sudurukai chitori platinum. Imo muchiita mbambaira imo. Pamwe paunoti Mwari tirangarirei, takatorangarirwa kudhara. Tipei mamwe maonero angachinje upenyu hwedu. Nokuti takatogara pazviri, but tine kuona kudiki pamusoro pezviripo. So Peter ari kuti kune murume titarise. Anoona, anotarisa, but pane warida kudzidziswa kuona. Iye ari muna Peter naJohani. Kuda kuti ukandiona semunhu, hauna chaMwari chaungatora, but ukandiona naMwari, Mwari ari mandiri ane zvaanoita. So haasi kunzi tuone nokuti vari tu. Ari kunzi mboona watiinaye. Mazuva ano tichifamba tiri tu, tina Kristu watiinaye. Look at us titarise. Waari kunzi titarise manje haaoneke naturally. Anooneka neziso remweya. Ende musi uyu Peter akaparidza vhangeri rinobhohwa. Murume chaakagarira pagedhe, imari inokandwa mundiro. Peter ari kuti kudii? Mari hapana. Ndo vhangeri raakamaka murume ari pagedhe. Musi uchaparidzwa rawakamaka unosimuka. Dai Peter naJohani vakaisa mari mundiro, airamba ari chirema. Saka pakatangira 10 around kumbovharisa yawakagarira. Chaunoda kutarisira kuwana handicho chandauya nacho. Wandauya naye ndiye Kristu muridzi wazvo. Nokuti shoma inoiswa mundiro haidarike ropafadzo yake kana akurarama mauri. Pane mari ari kuda kuti ikandwe mundiro. Saka Peter ati mari hapana. Ndofunga asati aitirwa munana wake, akachinzwa kuti vanhu ava havana mata. Vamwe vane mwoyo wakanaka vakanda mari, but haatori mabhishopu akuvharisa program yangu panapa. Silver and gold hapana. Musi waari kufanirwa kusimuka, panofanirwa kumbovhariswa vhangeri raakajaira. Tinaro ratakajaira, rinoti rikataurwa ndopatinonzwa kuti yes I receive. Wandinoda kuti ugamuchire, haasi popular zvekudaro, but unokireta upenyu newe neukama. Okuudzira zvinhu zvaunonzi gamuchira usati wanaye. Nokuti kana wanaye, zvasiyana nekuva nazvo usina iye. And I'll explain the difference. Paipiwa mari asina Jesu, airamba ari chirema. Paakawana Jesu, ukava nemari yacho naJesu, unorongeka. Iwo sotomboona balance ane mari yaunodemba kuti daita zvakati, but akaibata unomunzwira tsitsi kwete kumufarira. Kuna munhu wokuti akaita mari tinonzwa tsitsi, bozi kwaanoenda kwacho zvaanonoita zvacho anotorwara. Akatoita mari anotorwara cheta, harike kusarwara uku kuishayo. Ukaibata mari usina Kristu unoitira chirwere chekuhodha. Anonoziva kuti kune zvimwe zvivi zvinoitwa nokuti waane mari yekuzviita. Hauda kukecha unayo here mari yacho. Kumwe kusarwara ukubroka. Ukanyatsoibata zvakanaka unorwara. Ukashayiwa Jesu, mari yacho ikaiswa mundiro, unoramba wakadaro. Iwe breakthrough yaunoda nezvaunochemera dai vadeclare zvakati ndareceiva. Mwari wedu izvozvo anazvo, but chari kutsvaka ukama newe. Nokuti you need also to have wisdom how to manage the blessing. Ropafadzo yaunoda usina Kristu itoriwo dangerous futi. Ndaifungidzira kuti nhamo chete ndo iri dangerous kuvanhu. Svika ndatozoona kuti nerugare rukasayiwa kumanejwa zvakanaka, riri more dangerous. Kune marriage yachengeteka nekuti vanoshaya. Murume akangotambira iri nani inoparara imba iyi. And andoziva kuti hausi type yake, but hakuna zvekuendesawo kutype yake futi. Ndokutaurira ka. Anokutaurira
konezi sokuti ya mai mozeka ngoti na ndamari zvangu ndaenda zvekuendesa kune marriage inochengetwa nenhamo kwete nenyasha nenhamo. Saka ikashaiwa Kristu pakava nebreakthrough usina Kristu mauri rarimwe dambudziko. Zvakanaka zvaunoda zvinotoda uwane pfungwa dzakanaka dzekugona kuzvimaneja. It's like inini zvemadzimai andite ropafadzwa nemotikari uone izvezvi hausi kuvatakura uda kuvabereka. Baba zvekutakurisa kana zvapo panda Jesu pagedhe paaichetwa aingotaimira keshi chete. Jesu haadi kunamata, haadi zvaari kudai mari yacho, saka mari isina Mwari yakamusiya akaremara. So tine vanhu vakaremara mupfungwa, vakaremara muzvinhu zvakawanda nekuda kwokuti vakatsvaka blessing vasina ukama nobva blesser. You need Jesus in your life. Unoda Jesu muupenyu hwako. Zvese zvaunochemera ukashaiwa Jesu zvinogona kukulidha kuproblem. Havasi vese vakazara kumakuva vakafa nokuti zvava zvakaoma. Vamwe vakafa nokuti zvava zvakanaka. Ende vakatofa vachibva kumabhawa kuma5. Zvinhu zvakanaka zviri dangerous kana usina Kristu mauri. Usapiwe mari panze pegedhi usina kugamuchira Jesu mukati umu. Unoramba uchitakurwa, upenyu hwako haubude zvakanaka. Mukuru Yesu yamuri kudai yakuda kuti mumbobva kugedhi mumbopinda mukati. So Bible rinoti Peter na Johani vasvika vakashumira rinovharisa zvaakagarira. Saka zviri pachena kuti haana kufara. Let's be real. Kana wakainga mari zvikanzi mari hapana haufari. Dai aigona kutaura rafu dai zvakarekodwa aigona kuti kana musina mari komambomirirei. Imi munotoziva kuti ndiro iri kuda mupishana ibhati muri kutaura kuti hamuna mari. Ko zvinotaurwa here ingopfuurai kana musina mari. Ndo yakagarirwa pagedha. But haiperi yakadaro kana vavharisa iyi vane yavanovhurisa. Kurati vavharisa hombe ndo imari yakagarira ndo hombe. Saka vakavhara hombe. Ndokubva vazovhura hombeza yekuti haurambe uchitakurwa unofambawo. Bhururu inzwaka zvekubatsirwa zvakati nakei for a certain season and time. But kuitawo zvinhu sedunga munhu zvako wega zvakanakisa. Kupiwa lift kuri right. But svika panyasha dzekuti Mwari ngakupe motikari yacho. Nokuti kana wapiwa lift kune malimits ako mulift imomo hauchinje music ka. Tadai mari dzakandinako karupisa kakapise muhomwe imomo. Wakambochinja song wemunhu akutakura. Ona zvandine music yangu bandangoterera iri muno kotodiko tatakurwa. Une limitations ako. Zvafanire kuroja. Kana ukavenga rimwe roja uripe notice. Rinongopera gore muchikuita noti haiwe wavoteka mwana wavoteka. Hakuna anondichirongedza azviti. Uno hasha dzako dzine kalimit so. Unotsamwa panongoziva kuti tiri pano. Peter na Johani vhangeri ravatanga naro harinakidzi nokuti rakagarirwa pano ndere mari. Saka kana mari yanzi haipo handina kunzwa murume achifara. Handina kunzwa achiti thank you I receive God bless you. Anozvati ava ndo vanhu vasinganamate manje. Unoziva kana tambovharisa rese tada kutaura Kristu tete sekunga zvitora zvipenyu. Nokuti une target, une chawakatomirira nekutarisira. But rega unzwe bhururu. Iwa anogamuchira wacho manje ndiye soko parinoti sirivha nendarama nezvaJehovha. Kurati yawaitopiwa nevanhu ine muridzi. Ene muridzi havasi vanhu ndi Jesu. Kurati waitopiwa shoma nokuti zvazvina Jesu mukati. Zvese zvaunoitirwa nevanhu vanokuitira according to their own capacity. And people are limited. Asi kana ari Mwari
Kanari Jehovah. Atari se mwaka kana season. God is good all the time. Mu inflation mukoma kwe jinu. God is good all the time. Edi ropa fadzo yaka itaimire nyika kana economy. Genesis 26. Isaac against na Jehovah. Nyangwe kuine famine, kuine drought. Do not go down to Egypt. Stay there in Gera. And there was a famine. As Papa not kudi. Lokuti wakaterera Jehovah. Akako washakapetwa. Kulati mwara time in a season. He speaks a word to create a season. You just need to believe. Mwara time in nyika. Ndenda kukombolera pa nyika ya uri manji. Donzo kombolera vanhu vabuda vatora mavisa. Pasina visa radhindwa. Nyasha dzikadhindwa pamusoro peupenyu hwako. Vanhu vanobva kure vachida kuzona kuropafadzwa kwako naJehovha. Nokuti ndimwari asiri mutsauro wevanhu. Asina nyika yaanotya kana kurispekta. Anoti vanomutenda anovapa simba. Anovawanira nyasha yekuti zvinhu zviendeke. So vhangeri raparidzwa pagedhi harina kunaka. Kumurume uyu harina mbonaka. Rekuti yandakagarira yacho ndoyanza hakuna. Osa ukaenda kuna anoprofita akasaprofita unozozwa ndaita loss. Bo nongoenda kunoprofitwa. So munhu wese ane mainterest. Tine zvatinotarisira. Tine zvatinoda. Zvikasaitika izvozvo hatinzwe mushi. But hepano pane nyaya. Patanga pavhariswa yaakagarira. Ndokubva audzwa kunzi aiwa iyi hatina iyi. But azvinoti kana tisina iyi nyaya chiyapera. He was expecting to receive something. Uyu ndokubva anzi you are going to receive someone in the name of Jesus. Shashai haigare muchechi kandepanzi. Ukareverenga zvakanaka rati. Paakanzi in the name of Jesus rise up and walk. Haana kusimuka. Kusvika taenda paverse 7 pati. Peter akatambanudza ruoko rwerudyi. Ndokubva amusimudza. Kurati akatosimudzwa naPeter. Ndokuti panzi simuka nezita raJesu. Jesu hamuzivi, hamuziva mari chete. Tine munhu wekuti raKristu harizive. Anokuzoti I receive my money, I receive my house, I receive my car. Vakurinzwai. Motikari yacho isina mwari mukati. Inotakura magirlfriend kudarika vana vako. Hausati wanayo saka uchiita nharoka. So far une baskoro but une small usaone kuti ipromise. Ma highlights haya. Ndio inonzi sample ye life. Kuti pashoma iyo ya usikubatika. Unaita kuvavarira kutadza kwacho ndiko kuvavarira. Kana riri doro ndiri kutosirwa kutengerwa kutadza kwacho kutoita kuvavarira hauzvikwanisi. Osa ndaiti kuna vamwe vanhu vaifanira kutenduka zviri easy. Bozi kwa Satani kwacho kwakatongooma futi. Kutiona uchinzi wadhakwa, wanwiswa, waputa, wakatirwa. Kutsanuko kungouya ka, chingouya iyi. Mamuri Satani wacho ane rafu futi. Satani anenge vekudheuta, vekuchibuku. Kampani yedoro haitendere vashandi vayo kuita vanonwa doro kuvashandisa paadvert yedu yedoro. Hakuna chidhakwa chinoadvertise doro. Especially wakatodhakwa. Imagine kutadza kucrossa road une koti rako. Yotobuda ile advert kuti castle lager makes you great. Hapana greater. Apa hapana greater vanotsikwa hapana greater. Saka vedoro vakatoita make sure kuti munhu haaqualify kuadvertise. Why? Chini chakaipa kana wachibata. Saka taakutsvaga vasati vabatwa naro tivabatise potoro. Wasatani kwacho kune kachitsotsi mbichana. Hauyemura akanwa unoyemura achazonwa. Ozoti akanwa ratobenzi. Famba ushaudhara unese fuka tungashandiswa advertizo. Kuti mudhara tukamuraini uchibuku kaicho chibuku ichi. Uyakushaudha vanhu ndo lagakai inwa yako mana arinuike. Anotoda vasati vanwa.
Wozoto zoto ukazorinwa atiwirirani. Kwa Satani kwacho kunika rafu manje. Ko kungouya zvako. Uya anokuda Kristu manje uyu. Izwa kugamuchira Jesu ichoice. Kubatwa nemweya china ingori rafu, it's by ginya. Autombozota ukachigamuchira rini zvingori mauri. Satani ataure neweka. Tiwakuri ndigamuchire ndini upombwe timboshanda tesa. Unongerekana wakecha baba. Weka unokuchitokonya musoro chicha ndiri kuita kuchatouya vabvunzwe. But kune mchinda warugare anoti sarudzo yako ndo yandinoshanda nayo. Ukamugamuchira sashe uye muponesi, he is ready to change your life. Nezita raJesu simuka ufambe. Svika akabatwa ruoko ndokubva asimudzwa. Bhabhuri rinoti ndokubva anzwa simba. Simba rapinda mahari rikamutendera kufamba. Munhu uyu akaberekwa asingafambi. Oda chaiyo yepanyika kana waberekwa hautange nekufamba. Kune inonzi yekukambaira. Wosvika stage yadhenha nadhe. Yodarikwa ozofamba. Uyo haana kutenderwa kuita mastage mairi. Remember anga murume mkuru. Saka zvinoembarasa kuti Mwari akukomborera obva akudzora kukambaira. So Mwari vanotoziva kuti stage haichaitai. Haana kukambaira, haana kudzidziswa kufamba, akasimudzwa, akapinda muchechi achifamba. Kuti kune mastage ekuti Mwari vakakuwanira nyasha. Vanhu vanoshama kuti hatina kukambaira tese but akufamba. Hatina kupasa tese chikoro but avakaimba. Hatina kufunda tese tikaita madegree but achibva zvinhu muupenyu. Mwari ngaakupe nyasha dzekusvetuka mastage anokuembarasa. Mwari ngaakupe nyasha dzekusvetuka mastage anokunyadzisa. Zvinoita kuona mwana achikambaira, asi zvine mubvunzo kuona wendebva achikambaira. Haisi breakthrough rari mwedambudziko. Bozo unenge wakutamba netype isiri size yako. Haadzokeri kunokambaira munhu hadzidziswe kufamba. Paakangosimudzwa, zvanzi wakapinda ndopandoda manje. Ukaziva kuti Mwari andisimudza, kuya kuchechi kunofanira kuita automatic. Haana kunyengetedzwa kuti chipinda ikanamata tese maakufamba. Aiwa paakatanga kufamba nhano dzekutanga, zvanzi wakapinda mukereke akarumbidza Mwari. Wamwe mukationa tichimurumbidza, tine mastage atakajambiswa. Tine mastage atakajamba. I remember timu rekuchikoro rakazondibvunza tambonosanganawo. Pane zvatinoita pagore tombonoungana nziri nini ndikudizvo kungonoungana zvinhu. Chinhu chacho chiscam manje. Zvekuti anziri nini yekuchikoro chiscam kuda kuonana kuti waapapi. Hapana kutamba paya, hapana ushamwari, kuda kungovhetana paya paya. Saka muchiona vamwe havauye. Mamwe makore ese avaichitakura nemotikari dzavo. Kuti mupfure mutora ningi. Unenge ufunga kuti kudiwa. Vanenge vakatoudzana kuti ningi totora hako, anoenda kupaka foira, ningi totakura akaenda kupaka foira. Rimwe gore ndakati handisiya kuzotorwa toona naikoko. Vakabvunzana kuti wakazvifambisa sei? Wakazonyora futi here? Ndikati handakunyora futi. Kune rakanyorwa kudhara anosimudza marombe. Anosimudza marombe. Saka ndiye andisimudza ndauyawo. Ndajamba stage yamaitarisira yekuramba ndichitakurwa. Next year ndipe honesty yekutakura. Chinhu ichi chinokujambisa imwe stage zo. Kuna akambonditi zvabhaibheri zvakuita uchadya bhaibheri ishuwa ndiri kudya. Havaitoprofita wendaiti kuchinya kai. Aiwa kona ndakadai ndadya wena. naJehovha usekwe kuramba uri chiseko iwe wazviite. Mukuru wakatendeka ari kumusoro. Haurambe uchichinyirwa zvawaitwa, kune stage yaunofanirwa kushetukiswa. Nyika ine oda dzayo. Unotanga waenda apa, wozosvitswa apa, ninge akazokuona akakunyara, wozopromotwa wozoenda apa. Kune promotion yedenga inonzi grace.
kune promotion yedenga inonzi nyasha dzamwari yakuti iwe zvikasashamisa asi mwari nokuti kana ari mwari zvinofanirwa kuvhundutsa vanhu kuti wasvika sei apa. Mwamimba akazoimba kuti wakabuda sei because apa wanzobudika zvekuchipa so murume uyo haana kukambaira akangosimudzwa akatanga kufamba achipinda muchechi kurati mwari vakakusimudza vanoziva zvinokunyadzisa kuti havakutendere kupinda mazviri nokuti vakusimudzwa kuti uve chiropafadzo. Vamwe vanhu ngavazive kunaka kwaMwari nekusumuka kwako. So Bible roti wakapinda mutemberi achifamba limping and walking roti aishetukira achifara ari muchechi vanhu ndokubva vaita zvakatodisturba service nokuti Mwari kana abata bishop havachabata muri dzaakubata ega. Mwari vasimudza chirema ya testimony. Murume uyu anga atombokandirwa imwe mari. Remember, funga vanga vakanda panogona takarifandi papa pakasafamba musha pana anogona kushedzera kuti takupa usingafambe wafamba ka chindoonawo ka 50 kangu pachandoziva kuti vanenge vanyura. Vanhu vakashamiswa nemunhu wavasiya pambi nokuti vakakusiya kupi. But Mwari kana abata life yako vali kushamisika watevera ivo vakambokutsveta vamutsveta pagedhi kwete mukati but kupera kweservice inopera tamukati. Kumagumo kune nyaya ramba uchinamata Mwari havarambe vachikutsveta nekukuseka. Kumberi uku kune nyaya kune kwamuchasangana ivo vakambokusiya. Ndovo waingobvunza chichaitika komana murume atosimuka tambomusiya panza itsika yevanhu kumbokusiya woti kwakukwano apa ndo paunogumira uri chirema una kwaunosvika uri dofa una kwaunosvika gumira ipapa ndo upenyu chaipo kudenga kuna Mwari. Timu rakakutsveta rinofanira kushamisika anzi airumbidza Mwari ari mukati nawo. Ndiro anzoti yakaiswa kupi endoza chechi ndoza zvainoita atopinda hake vachizvata mumbomupa mbishana tinenge taakumuwekera kuti chimbosiya mbishana ufuti munana wepano but inofara kuti ndewepanzi. Ina handidi kutora credit pabasa raKristu ndiri mudziyo chete. Inzwai hama dzangu kudenga kuna Mwari unoropafadza nekusumudza vanhu vake. Hakuna munhu unotora credit pazviri. Saka uchiona bhuku raExodus munana wakaitika panze kwete mukati. Nokuti timu remukati ndorambusiya munhu futi panze. Saka zvichida munogona kupinda muchechi muchiti muna Jesu iye Jesu ari kuita zvinhu panze. Pane paakuitwa zvinhu panze kwete mukati. Mukati muri kuimbwa, mukati muri kutambwa. Badi panze apa pane munana uripo. So munana wangu wakasara panze ukatevera mukati. Chechi ndinzwe mweya wokutsvetwa uriko but ukaziva kwekutarisa unogona kutsvetwa nevanhu vane matitles vaunotrasta nekutarisira. Iwe kana baba vachicheta vana kusvika vasungwa neissue yemaintenance. Maintenance kusungirwa vako kakwete vegovernment vako hazvifaniri kushamisa here izvozvo kuti cheni dzaiswa baba vachitosungwa kutadza kuchengeta vana vavo kwete venyika vavo. Ukaona munhu atoiswa cheni dzichengeta wako zvaifanira kuita obvious. Munhu anogona kurasa vake. Ndewedu anomira nesu ndewedu anomira nesu. Munhu ari palevel yekutorasa nevana vake wozembera ipapa. Osa kune nyaya dziri so strange dzatinonzwa munyuzo. Kuna amai vakauraya vana vavo vakanwa poison vauraya vana vavo vake vekubereka vaakarwadzirwa 9 months akaenda kuleba anouraya kuzoti iwewe Cosmas unofira mari. Unokuwara bhurura ndikunyepera type yawakazembera ndo vanonzi vanhu ka ndati vanongoreva varevese
Sezvataudzana murudo mukufamba kureva kwe. I can do anything for you. Inini manje. Anything. Anything kureva kuti anything ka. Andidaro ini ndaingoreva chete. Munhu ane limit ane paanogumira. Saka Petro na Johani havana kutitarisa isusu ayo. Pakuti look at us. Madimikira izwi rakavanzika kuti tine watinaye asingakusiye uri chirema. Isu tinogona kukupa mari sevanhu, but tikakupa Mwari, muridzi wemari, haurambi uchitakurwa. Saka pakafamba murume uyu kune vakarwadziwa. Pese pane ropafadzo pane anobatikana. Pese paunogamuchira Jesu kuna vasingaitirwe zvakanaka. Saka uchiona hazvisi popular, vamwe vanotokuchinyira kana kutaura zvavanotaura. Why? Nokuti zvine chirevo munyika yemweya. Zvine turn around kulife yako. Kana ng'anga yaimba nekuti uchauya ikoko ukagamuchira Jesu, inorwadziwa nazvo. Usafungidzira kuti pese pane chakanaka ukauri munhu wese anofara. Life, whether rich or poor, zvinovengesa. Ndishati vanondivengerei? Unovengerwa kushaya. Uzoti kushaya kunovengesa. So chino pakaitika nhamo unokuudzwa. Uri nhamo wokwavari. Vanozva kuti mukamuudza manje yekuenda naye neyekuzodzokesa. Aya tomudza tadzoka. Ndishati vanondivengerei? Nhamo inovengesa. Rugare futi runovengesa. Kungosarudza saidi rekuvengerwa. Chete ndo life. Tsvaga saidi rekuti peta kuvengerwa ndiruku. Kwese kunovengesa. Ukarorwa uchishainira nevarume vavo, uchishainira ukasarorwawo futi anokutorera varume vedu. Vana havabhoyi iri vana. I remember tiri kuwadzana. Kune muchinda akatenga masofa ake kuTV sales ndobva aunza kusena asati aenda kubasa. Senseni kuma 88 atounza. Vanhu vakatokwenya kuti adati nyatsoona tese tiripo kuti atengwa manje. Mumwe azvinzwa ndokubva ati ndo zvinofunga vanhu nditenge masofa angu ndozendisa manheru after work. Paakaya nawo kuma 6 manheru zvekubai zvanofira mujera. Saka masofa anouya nguvai. Aiwa masofa anoenda nguvai kumba. Unofa chigara pachidhina kana zvekutamba nemunhu. Hakuna best time. Muchato chaiona kufadza kwaunoita kwese unofadza hama dzako kuti wamwana. Nokuti machata white wedding yenzvinhu zvakarongeka mushi kuonererwa kuwesta mari. Kuti samunhu wako mhepo idzi. Samunhu anouya sei? Munonyoresa kwamujiti muchato kwamujiti zati nhamo akomana shungu. Shungu dzekunzi dzakashata mafoto chete newitness. Samunhu anouya sei? Kodi kuda hako Jesu asina jealous newe nerudo newe. Vane tsika yekugadzika vanhu kugedhi vopinda mukati. Kana riri dhiri vanokuisa kuchenji iwe utora profit. Kobo yangu mari, ko yangu mari, hapana mari yakabuda. Unoshandiswa usiwe ikoko. Havadi kuti upinde mukati. Mwana na mungopindwa unotambira kulove yepanze. Madam wangu was right. Saka ndifarira iwewe. Iwe aitomboti madam wangu. Iwe ndo usinganzwa wewe. Avasi right but arutoti madam wangu. Avasi right, I love you. Tsano inzwa iwo ka statement iyi. Munhu ana madam wake uyu mani. Ndo uchingochetwa ugeti iwe. Havadi kuti ushande pane mari. Wese wabvunza ari kubasa ushande pane mari. Anoziva kuti kungoshanda mazuva ano. Kana sina mari buda ikabasa racho. Kwakungoshanda hazvibhadhari. Kokusiya sei vasiri kusiya iripo. Itsika yekukucheta banza. Saka uchiona pa every company vanonyora pa gate
no job. Azira kuti amuna basa. Dongolera muno job, mune job, muna nakushanda. Badango kucheta panze papa. Sika yao. Batari po ndinoziva. Anoita kuti upinde mukati. Shasha ina kupinda mukati yakatakurwa. Payakagamuchira Jesu yakapiwa usimba rekufamba ikatenderwa kupinda mumapinda vamwe handizoti vakapinda pai pavakakusiya zvichida mumabhizinesi chida ndepai chandinoziva ukagamuchira Jesu tapinda naJesu wanikwa uri mukati. Kavavhunduka iyo rumbidza Mwari wako uri mukati. Ausataure zvakawanda hanzi akapinda akatanga kurumbidza Mwari. Kune vandisiya kugedhi but kana mama muchiservice taatesi. Why? Kune murume wandagamuchira. In the name of Jesus. Muzita ra Jesu. Kwete rechechi, kwete ra bishop. Muzita ra Jesu. Yeah. Ndora kamutendera kuti awanikwa. Pantombo vetu wa munhu angatauri zvinero. Mukati hamungopindwi. Hazvina kupfava, hazvina kuchipa sekudaro. Nyasha dzikashayikwa, hamupindiko. Simba revanhu rikakutakura pagedhi. Simba raKristu rikabata pauri unofambawo. So kubva musi uyo hakuna murume ari kumutakura futi murume. Kurati kana vaimbodya naye zvapera. Hakuna vachamutakura futi nomusiya pagedhi. Akufamba ega kubva kumba achindopinda mukati. Nekuda kwemumwe murume anonzi Kristu Jesu. Ndiye wandaya kuzoshumira hama yangu. Ndati ama living testimony yemurume yeyo. Kune kwatatiri. Kokuti vakomana pavakandiona ndaa mukati vakaita mibvunzo yakawanda nokuti hazvisinyori kuwanikwa mukati usina zvikwanisiro ende vachizoti tisu taifanirwa kukusvitsa kana tisina kukusvitsa upapinde ndokubva ndapinda ivo vasipo. Ausada muzoona chiti haisi kana tisipo chacha tikasamira newa kuna kwaunosvika. Vari kuseka. Kudenga kuna Mwari. Mwari akatobati kuna Abraham chibva kuhama dzako ndada kudemonstrata rimwe simba rangu. Nekuti ndikakupromota uri pahama tsano vanongonaisa credit yekuti handitsano taizodiko takazovakweretesa project. Ibva ikoko kuhama dzako uende kwandichakuratidza ndichakuropafadza ndikakuita munhu mukuru. Kudenga kuna Mwari wokuti hama dzakucheta. Unodarika hama. Nandisingazive kuti ndine hama kamutauni. Kusvika Mwari aita upenyu kuti uite nani so. Ndopanda kuzonzwa wamwe chiti wakadiko muzukuru. Muripo sekuru. Havakude kana usina chinhu wena ndo vanonzi vanhu ka. Sautoda kuma WhatsApp group. Une rimwe group rausirire hama dzenyu. Ita mari uone unonzwa edit. Utonzwa admin achiti mauya ere mutezvara. Ndimi une hama iwe ufunge. But vane kagame kakungo kucheta so. Dzimwe hama dzacho dzitori mugovernment chayo, maminista chayo. Nyaya yako anoiziva nokuziva. Simuka uone. Unoti paakapinda mukati akutamba unokuziva kuti anga achimbokandirwa mari ane mari dzake. Kana mudhikoni akatoitwa mudhikoni musi iwoyo. Dzaba munini taona kuti mune potential. Kumaite kanda kugeti. Ndiro iri kuzikanwa. Makandwa waya uruzikanwa newaya izvezvi. Amuzati vanhu vakaziva kuti une tunhu twako. Une imwe respect inounzwa netunhu kwete nezvauri. Osava munhu watinoti bosi so. Unoti nyaya yemari haisi bosi mani. Hakuna bosi wakadai but ungotani tunhu twake. Akapinda kwete kutakurwa. Achifamba. Sei afamba ane simba rapinda mari. Kristu isimba. Akapinda muwanano yako mubusiness rako. Vanhu pavaiti chakujega tikasakujega una kwa unoenda. Vasipo. Ngavanzwe uchitaura kuti kuna Mwari wakandirangarira. Hallelujah. Tarisiro yako wakaisa pavanhu. Because I've got a cousin in the UK.
ingori nzvimbo ufunge zvinoitwa ikoko yaimwe story kuti UK place ari kuitei another story. Zvimwe zvinhu zvatinoyemura ndana beautiful gate makadiko maisibanda yena sibanda wacho azvonani usainye kuti hakuudzei manje. Vana vanonyedza vanonyarara unofani kuwayemura vachimunzwira kuti dai aiziva ndiri kutopindana naye izvezvi nasibanda wacho. Munhu anogona kuita basa ramarriage counselor ibasa kwete kuti yake marriage iri right ndo basa rake. Even akatorohwa nezuro anouya kubasa zvokuti paunoripota yako kuti ndakanzipfutseka noti ugere iwe hakuti achiri nanu isomuti akutorohwa kubasa. Title isina nyasha dzacho haishande. Aigara pagedhi rakanaka rainzi beautiful. Tarisa life yake nothing beautiful. Upenyu hwakungotakurwa achikandirwa tumacoins but paanoswera ari beautiful. Mota inomutakura Range Rover yomusiya kubus stop ochekerera nemumukoto achienda mu one room. Indaitiwa kakutakura Range Rover unozouya nayo kai anokucheta futi. Dai Mwari atiwanira nyasha. Iyi game yekuchetwa uchitakurwa iyi ochetwa pakanzi beautiful zvoyemurwa nevazhinji but wega unotoziva kuti ndakatorema upenyu wangu wanomira mushi but pandiri pakati nakei. Wandiri kudana naye mazuva ano aiwa munhu kwete wandakarorwa naye wandiri kudana naye wega unoziva kuti pane pakotatu pandazara kana dai Mwari atiwanira nyasha. Iwe mazuva ndikukudza unaudzwa every day one and only iyane mukadzi hasaunzwe English kana achiti one anofanira kunge kusina munhu mazwe kukusiyai pagedhi panosara pari beautiful hakusiye zvichirwadzayo unomarinetwa nerudo marinetwa mushemushe so zoti mafriends ako achikutarisa noti zvake banda ako akwenya mafriends ayo makafanana iko tatu. Dai Mwari atiwanira nyasha. Amen. Pana asingadewo rimwe yokuchetwa tipinde tese mukati. Toda kupinda munyasha dzaKristu. Toda kumugamuchira ave simba redu. Iye ngave simba redu. Kurilaya nesimba revanhu vanoneta. Vanhu vanobroka, vanhu vanofa. Asi iye anogara nekusingaperi. Favor yevanhu iri limited so. Ane dzake unhamo munhu ufunge. Osa vanhu vakuru vaunoyemura vane nyaya kungoti havakuudze because uri mudiki. Saka vanodzikipa as private matter kuitira kuti urambe vane status iyoyo. Dai vaingudzawo dzavo waita kuti vakuru havo but tinenge tiri pamahwana akafanana. Marriage yashefu inotonetsa ufunge. Ndakati marriage chinhu chiri stubborn ka inogona kutonetsa army commander marriage. Nenyembe dzese idzi ufunge. Satani mambara atye renki muridzi wekambani anenge asiri kutomborara kumba iko imi washandi muchirara zvakanaka zvedu madhamu vachipenga kuna shefu imi mugere tata vashandi veipapo mweya wekotatu position unova nayo mari unova nadzo kuti uchetwe mujoyi yeupenyu haumo.
dai Mwari atiwanira nyasha. Mari yepanze isina Mwari inomsiya achitakurwa, inomsiya ine vanhu vanobenefita neurema hwake. But akapinda mukati akava nesimba raMwari, Mwari muridzi wesirivha nenda, ukazoiwana wina Mwari, blessing nema blessings zvintu zvoda kuseparate. Blessing muti, blessings michero. Saka unoona here kuti ukava nemuti muchero unouwana, hazvigone kuva nemuchero pasina muti. Ndikatoona muti wemutouwe nditoziva kuti uchaita matouwe, but handigoni kuona matouwe asiri pamuti. Saka ukava naKristu wava nemudzi weropafadzo. Vanhu vanogona kukutorera zvavatora, but imwe season unobereka futi. Samson vakamugera musoro, havana kumudambura musoro, bvudzi rinongobuda rimwe. So vane area dzavanobata, but havatadzise nyasha dzaMwari kusimuka zvakare. Saka zviri nani kuva muna Kristu than kuva panze nendiro ine shoma wapedza utakurwa. Ndoda tinamate hama dzangu. Munamato wangu manera nhasi ndokuti Mwari ndiwanirewo nyasha. Mweya wokuchetwa, handiziva ndiri kuprofita, mweya wepakotatu wepanzi, wekuti wakaita nevamwe zvavakaita, iwo vakavakadzimba, iwo hapana chawakaita, wakangopiwa kashoma shoma. Nanhasi ingori promise, tinozokona, tichakukavha. Mweya wekotatu. Zvivimbiso zvisingazadzikiswe mweya wekotatu. Pa beautiful get pasiri beautiful life mako. Hama dzangu ndoda kutaura newe usati wagamuchira Jesu saShe uye muponesi. Make a choice. Ndiye murume wekuti tabva pano unosara naye. Tabva pano anoenda newe kumba. Ini ndinoenda kwangu but iye anoenda newe kwenyu. Nyasha dzake nekugona kwake kunodarika zvaungatarisira kuti ndingakuitira. You need Jesus. Uri papo mudiki ndokubira tisumuke. Uye kana usati wagamuchira Jesu saShe uye muponesi, this word is for you. Ndokubira hama yangu ufambe netsoka dzako uye patende tinamate tese. Asati agamuchira Jesu saShe uye muponesi, make a choice tonight. Hazvinyadzise kugamuchira Jesu. Waunotonyara kana ari mafriends vanogona kuzotendeuka mumwe musi wafa panhamo yako. Kana kuti paanotransfer unogara kumarondera anosvika achitotendeuka. Munhu hatiraswe kuti itimu rangu tinoita zvakafanana. Munotamba mese but hamuna kufanana. Saka uchiona zvaakapfeka nezvaakapfeka kwaunogara nekwaanogara, unongotamba mese. Asi unoda Jesu mauredi. I welcome you my brother, welcome you my sister. Amai uyai, baba uyai. Gogo uyai, sekuru uyai. I welcome you people. Praise and worship can lead us into worship. I just want people to walk through. Uyai, ama zangu dinamate. Uyai tinamate mudika. Ndandiriko ikoko, nandiriko. Ini ndiri living testimony ikoko. Taigara kumabawa. Taingatiriko, taita zvikuitwa ikoko. Kusvika Jesu andiwanira nyasha. Fodya mbanje taita zvese zviriko. Ufunge hazvina maturo. I'm a living testimony yekuti dai asiri Jesu ndichiri kutakurwa nevamwe. Life yekubatsirwa yakanaka. Iva naJesu anokubatsira kuti uite zveupenyu hwako. Usavimba nehama, vimba nemurume wandiri kushumira. Ngatombere maoko hama dzedu tichiuya. We thank God, we thank God, we thank God. Tinotenda Mwari nehama, tinotenda Mwari nehama. Father mudikani, we wait for you. Father mudikani, we are waiting for you. Father mudikani, we are waiting for you. Iwewe takakumirira. Shoko rinoti mumwe chete akatendeuka, denga rinopembera. We want to join the heavenlies tonight by celebrating nekuda kwehama dziri kuuya pano. Famba mudikani, famba mudikani, famba mudikani. No matter the age, nevadiki uyai hazvina basa. Age yokura uri muna Kristu, chikuru ngaakure mauri achikura newe. Iwe unoziziva zviri mumwoyo mako, uya uponese, uya uponese. Iwe unoziziva zviri mumwoyo mako, uya uponese, uya uponese. Iwe unoziziva zviri mumwoyo mako, uya uponese, uya uponese. Uya uponese, uya
Natoka kunase natoka kama nutaimamo natoka kunase natoka kama nutaimamo natoka. Tinotenda Mwari ni amadzipano ndokumbira kusumudze maoko Ndati muite muna matoi kushure kwemazwi angu muchitedzera mazwi angu tinamate pamwe chete. Itai Ishe Jesu pindai moyo mangu. Ndinokugamuchirai kuti vaishe uye muponesi waupenyu hwangu. Ndidzimei mubhuku rerufu mundinyore mubhuku reupenyu. Kudzamara mukudzoka kwenyu fambai neni Kristu. Ndakutendai Mwari wangu nokundiita chisikwa chitsva. Ndakugamuchirai Ishe wangu mutungamirire upenyu hwangu muzita renyu Jesu. Amen. Tinotenda mirai tinamate nemi. We need to lay hands upon you tinamate nemi. Ndofunga vachazofamba vachienda kutendeiro. After takunamatira ina mutende vanonyora zita rako tichakupa maBibles muchabhabhatidzwa tichafamba nemi sehama tichigone kukura muna Kristu. Thank you so much. Regai tinamate. See?